Hello guys. Murisei. Tete vanga varova but vanozodzoka vangoita chimwe chibhodha mino zvazvichingoita zviriko kukura kuonda kuraka. Anyway guys, alright, nhasi ndambouya nditi ndoda kutaura nevanhurume. Vanhurume vazhinji hamusi kukwanisa kutundisa vakadzi venyu. Hakuna bonde chero makada kuti zvechihure zvechi. To be honest with you guys, hakuna bonde rinonakidza usina kutundiswa munhukadzi. Kurega kutundisa. Ndongoti every day ndini uyu uri kungondikwira ndiwo uri kungotunda. Chii chakadaro ichocho hazvinakidzi. But vamwe vacho muri kuzviita hamusi kutitundisa nenyaya yekuti pane pamuri kurasika padiki pari kuita kuti usatundise mukadzi wako. Mumwe unonzwa kuti ndane 8 years but handizoti kutunda kwacho kuita sei. Naye tete kutunda kuita sei. Ofuichika ukatongondiudza kuti kutunda kuita sei ndobva ndatongoziva kuti my god finish. Hapana. Because kutunda chako chakunonzi kutunda hakutsananguriki. That feeling panguva yeye hazvitsananguriki. Simba rinongoita kuonana baba rere vakuda kutunda. Handiti vakuda kutunda. Ndora unotoita wewe mukadzi because hazvitsananguriki mahora mahwani wangu. Handinoona chigemu chacho. So vana baba problem one iri kuitika. Ndanyatsoti ndizouya ndakaposta ka video nechingezi handimona. Saka ndanyatsoya nichishona kuti munyatsonzwa pamuri kufira, pamuri kutadzira kutundisa vakadzi venyu. Ukanzwa mukadzi wako akunakirwa zvezvo kuti unyatsora kuti mai vakunakirwa. Hapana chitsotsi, mai vanonzwika kana vakuda kuita sei, vakuda kutunda. Zvinonzwika. Vane kunaka kwavanonzwa, soka kunaka keke kanokwedzwa kuti vaite simba rakanyanya. Saka wakuona pepe kuti yui aiwa rakunyatsovhurwa ende kunobva kwaita kunge kwatova lusika uko mai vanenge vakunakirwa kuona zvakudaro. Kana wanga uchikoira fast, ramba uchikoira fast iyoyo. Ukunzwa? Ramba uchikoira fast iyoyo. Nekuti makoiriro ongo uchitewa ndo anotsvaga zvinhu zvamai kuti zviuye. Handiti ndo anotsvaga kutunda kwamai makoiriro ongo uchitewa. Kana ungo uchikoira slow, ramba uchikoira slow iroro, no matter mai vakuita sevakuratidza kuti vakunakirwa, mirira mai ndo vatita kukubata zvezvokuti vakukoira fast, then iwo newo uchikoira fast, nekuti mai vakukoira fast nekuti zvinhu zvavo zvapadhuze vakuda kutunda. Saka iwewe chibva ukoira uchi fast iyoyo, mirira iye ndiye atange kukuita kuti ukoire fast iyoyo. Nekuti ukaona mai vakuda kutunda zviya kana wanga uchikoira slow ukachinja kumochinja waenda mufast wakutanga kuita fast zvekuti dauti anakirwe, watodzinga kutundwa kwamai. Rutundo rwamai watorudzinga. Watorudzinga rutundo rwamai mufunge hapasina kana kutunda ipapo zvaendwa. Zvatovharana, goodbye chaiyo. Ende zvakati zvedu isusu vakadzika hazvimbonyatsokuuya kumhanya senge zvamunoita imi marume. Isi tinotobvira parefu. Ndosaka tichitaura kuti tiromensei zvekutodaro mozotikwira tavo padhuze. Handimona zvasiyana neimimi varume munongoti haiwa chero imi mukangoimagina so muchitoona tete gumbo ratete wakutozvitundira. Isusu hatidaro. Nyange ukatofunga mumwe murume kana ukatodii hazviuyi zvekutodaro. Unongonzwa ungoti panapa ndikunzwa kuda bada ungatunde nekuti wafunga rikini mudiwa udhi hazviti. Tasiyana nemi varume. Saka usachinja pesi yaungochifamba nayo, ramba wakadzvanya nepesi iyoyo. Mirira mai vakuite, because obviously kana wakutotunda mai kana vakutotunda vachazoda ka fast, but iwe usavatangire kuita fast iyo nekuti uri kudzinga rutundo rwavo. Mirira mai ndivo vatukudhonza vatange kukoira fast. Andi unonzwa vamwe kana vakutunda pe mai vanobva kuti baby isayesekani idiko, you know that time amenofunga zvadzinoita nekuti kunakirwa. Itsanangurika. Ndimwari vakazvisika. Handiti havazitete vakazvitaura kana kuti vakazvisika. Ndimwari vakazvisika time yaya, ndimwari vakaisika. Saka inoda kushandisa musoro. Ndo pamuri kufailira varume venyu ipapo, ndo pamuri kugozha, ndo pazviri kugozhera ipapo, ndo pari kugozha ipapo kuti kana mai vakuda kutunda iwo wakuenda nepesi yako wakurova marathon pazvipo yokuti utange zvavanga vachiita iwo zvaungochiita izvozvo iwo wakuchinja wakufunga kuti ndikadai ndokuti vanakirwa. Usafunge iwe kuti ndikadai ndokuti vanakirwa. Ite iye aite zvekuti ndikadai ndokuti ndinyatsonzwa kuti ndatunda kana ndinakirwa nekutunda kwandikuita. Handiti I hope mabatsirika, because ndo pamuri kutadzira kutundisa vakadzi venyu ipapo chete. Ipapo pekuti kuona mukadzi wako akunakirwa iwe wakuda kutorwadzara ntsinza. Ameno kwawo kutomhanyira mpare chitungwiza takananga makoni. Handiona ameno uchidambudzira uchidi siya
mai vanyatsofamba nebhora ravo vari kuzoti no ndikasvika pakupa kabhana iko zvinhu hapakupa kabhana ndiri kufanira kutora saidi ripepa kuti zvinyatsoita zviri mavari mai kutunda kuri kubva muna mai hakusi kubva kwauri iwewe chimbomira nezvako iwewe chimbomira nezvako mai vatange vatunda vakomana zvinongonakawo so kungotundisawo mukadzi wako zvinonaka everyday ndiwo unongotunda chete chingotunda chikomuka chingonogeza mutundo wako iwe ndongonogeza mutundo ko wangu ndofanira kumboti ndakaenda kunogeza pepe ndonyatsogarawo pachemba nditi ndombotanga ndagomera masipemeya chinyatsoona baba chinyatsobuda zvanguwo zvita hezve zvichibuda nyika zvikaita zvishoma singazvibude everyday kungoti guys thank you so much